Chigunduru Christopher. Ndini changa. Ndini. Singabude taurai. Singabude taurai. Hapo. Singabude muzane namo. Hapo aende. Sawa. Changamire nyari pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezvara vanoda machorwa awo mombe nhatumbu dzinhatu neUS 1500 yanembodza chitupa nemari yedare. Kutaura izvozvo ndi Christopher Chigunduru achitaurira kuna mhuri kwaZimbabwe. Taurai asina kuuya namuzane namo. Ndiani wenyu taurai? Taurai ndiani mhosva? Imi ndiani? Ani zita? Muzane namo. Ari kupi mwana wenyu? Ari South Africa. Ndiye akaitisa mwana wenyu pamiri? Iyo dare. Ari ku South Africa mukomana wacho. Baba wacho aripo. Kachanga nenyaya dzakachogegeza murongi wakachafuti wala makuya saka mwana wayo ari pasina Onde mvana wacho? Ungawe uya tunu. Kana kupakati. Taura yenyu tidzo. Pamusoro changa. Ichokwadi uyu mukwambo wangu. Ndodaro gore rapera ro ndakauya ndichibvunze pfuma. Pamba pake uyu. Akanditi zvakanaka bamba. Tinomirira mwana kusvika abve Joburg tiri kuye paChristmas nepfuma yenyu yemwataura. Inini kwakuende kumba ndikati kwamba achati ari kuuya. Kusara ndakazoona mwana wati baba ndatorongedzeswa. Nemurume wangu uya nanate zvaranga aripo. Andirongedzesa atiende kumba. Ndikati zvakanaka hapana chakashata. Ati ndingakuramba ere mwana wangu. Asi sezvo inini nyaya iyi chiregera ndopotera ngekumadzishe ndopenda kasvika kwaShegadza ndobva ndataure nyaya yacho. Shegadza akati tinomutumire mapurisa. Havana kukwanisa kuuya kudare. Kwendanga ndiri ini ndikati 3 days ndiri pachangamire paShegadza. Apa mwana wakazi chirongedza ubve pano. 9 years vari vese. 11 years. Chakamire wana vanenge vari club wacho sakabatsi. Izvozvi wasosevha pepa inonzi Castle for Minor Children. Izvozvi bata. Vachisevhwa nemwana wababa wamwanasikana. Kureva kuti ivo ndo vanohwandisa mwana wavo mukomana. Izvozvi kana nemiwo Chakamire makamboona custodian inoapplywa nemwanasikana achiapplyira kuti tiri kuda mwana wehanzvadzi yedu tichengeteteka. Tinoziva custodian inochengetwa nababa namai vaitu. Asi izvozvi mukatarisa vatori nepepa rewengu wainaro vandati inoda kutozotaura nezva. Rine custodian iri kupinda musi weMonday ini. Yenge iriwe yekuda kuti wavhare chizverora. I think ipapo waongorere Chakamire. Angaroda kuchengeta mwana ndiani? Hanzvadzi mwana wababa. Hanzvadzi yemurume wavo. Ndo yaakuapply kukoti kuti ndiri kuda kuti ndipuwe bvumo yekuti ndichengete mwana wehanzvadzi. Vana vacho vangani? Munawana vangani? Ndine 2. Saka ndakuita kuti zvibude pachena. Pamusoro Chakamire. Inini takazondirwadza kuti ndizouye kumangara. Upenyu hwanga hwakudhonze mwana wangu uyu. Wakatorwa mwana wake mukomana kwakuende kope hanzvadzi. Kwakutora futi kasikana kwakope hanzvadzi. Uyu mwana wangu kwakusara ari ega paruwanzi. Kwakuchimusafisa. Inini handizi kuuya ndichibvunza izvo. Ndakangoye kubvunza kuti
Zimbabwe rindipe pfuma yangu ndozvandakataura. Handisi kuzoongorora hangu zvomumusha mwaomoba, asi zvakandirwadza upenyu hwanga hwakudhonze mwana wangu. isusu tinogona kuitaura asi iwo murume nemukadzi vanofanirwa kunge wainde kutaurirana nekuwirirana kwawakanga wachiita zvakufanana nazvo nhasi kuti vari kudaidza vari kuda pfuma kunatezvara wemwana asi iwo vanga vachitaurirana kuti nemukwasha. iyo nyaya yabve kuti baba mai mwana chaipo haatenderwi kubata vana plus baba avo vasimavonendovadzinga muroora baba kudzinga muroora baba kuti pakwavo murongedzesa ava vasimavoni anga ari kugara pamba pano pavo ndovakakutirongedzesa vanekodzero yekumudzinga kakuti aende kumurume wake amuroora zvakubasa Ende kumusha kwako. enda musha kwako Shamani, ndisingaziva hangu kuti iwo rakakamira sei nekuti tida kuziva kuti iyo tezvara nemukwasha nababa wemukwasha hawana mbongo vakafanidzane kusvika pakuti vazoziva. Handifungwa kuti daimambopa nguva tozvara Chakabviswa hapana. Nofunga mari yaakabvisa $300 yakangoperera kumutyongo ndeyekuti tisine mwana wenyu. Bhuku racho ndinaro ririmo. Mudanga haana kupinda. Zvakamira sei? Dijekeseri zvakamira sei? Uye kuti mukomana ari kuti chii, mwana wenyu ari kuti chii nemukadzi wake? Simudzai sumbichana. Kuti mwana wangu pakauya baba pamusha vachikusunga pfuma, ndakataura nemwana ari kuSouth, ndopaakati ndowandipe nguva ndichauya munaye sena, ndopatinofunga pakasi tichikunda tese pfuma yavo. Saka zvakazoitika mushure mekunge wadini ndaimboona muroora pamba haachagarisiki zvakadini zvakanaka. Saka ipapo ndo paakadini paakazongosimuka achienda achiti ndiri kuenda kuchechi, ndo pakurongedza nekudini nekuuya. Mushure mezvo wangu mwana akazofona aripo achiti chi baba nyaya iyi muroora wedu inoyandinetsa nekuti izvozvizvi kubva kwaita baba ikoko wandifonera vari munzira vachitaura neni. Saka vataura neni vakandishaudha vachiti vahukodzere kuroora chi mwana wangu ndipe mwana wangu. Tikachiti zvingazvodaro here azvidaroba, muroora wangu uyu ndinomuda nanhasi ndinotomuda, kana iye pachezvake anozviziva kuti ndinomuda. Ndakatomuvakira imba yake nanhasi iripo yakatokiwa iripo pamba. So kuronga kwawakaita nemurume wacho inini ndakatombovabvunzisisa vari vairi kuti chii chiri kuitika. Havana kuda kundiputira pachena vese vari vairi. Saka zviri kutondinetsawo kusvika izvi nhasi uno ndaakunzwa kudaro tezvara kuuya kwawakaita takawirirana tezvara wakasvika pakudini pakudzokera. Ndiri kuti mwana wangu uya upedze nyaya dzako kuno urege kuramba wakangondipanika nandizvikuru nekuti makadanana muri vairi. Ndikatambira ndini ndakabvisa mari iyo yekuenda kupi kuti tifambidzane natezvaro. Ndini ndakabvisa ndichibva ndavaratidza
mukwasha wavo ari mwana wavo. Saka handichazivi kuti ipapapa ndipafambisa sei. Handizivi pamusoro daro. Chingomire pane pasati wapedza apa pane pamasiri autaura. Ngomire pane pamataura kuti muroora wangu ndakamuona asiri kuchagarisika zvakanaka. Chii changa kusagarisika kwei? Anga kungoti nguva dzese haachabatiki, vanga vangoenda kuchechi kwavo vanonamata chechi yechipostori. Saka vachinamata chechi yavo yechipostori ndokwaanga achienda pamba basa hatichadini, hatichabatsirani basa sekubatsira kwataita kare. Saka zvaingondinetsa. Abva ikoko kuchechi aiuya pamba okumbira mai muri ndipe muriwo magadhini aripo ekuti warimo, anga achingoda muriwo wamai, gadhini zviripo, haarimi gadhini, haadini. Zvese izvo zvinhu zvikave zvinonetsa kuti handina chandakaziva kuti chii chiri kumboitika. Asi nyaya yakandiudza iye muroora akati inini mwana wenyu ihure, ndokumaudzira akandiita. Saka ini ndakachangapira ini sekuona kwandiri kuenda au ndo baba wemuroora mukavo. Saka nyaya iri pachena. Kana paine zvinenge zvataurwa judgment kana yakupiwa inopiwa kuna baba avo. Kana paine zvinenge zvaitika ng'ombe kana chini zvinotorwa dzani ndokuti atezvarava gona kuti waripirwe zvawari kuda. Ndokuona kwandaitoona. Ini ndoti mwana wambotaura ambotaura lasura utora bazo ambotaura Anzu ne mashoko. Mungu anizita Diana Chigundulu. Ndiri kutsinira zvekutaurwa naatezvara wangu. Wari kuramba zvavo kuti hawana kundidzinga pamusha. Asi chakaitika ndechekuti iwo naamwene wangu naatezvara wangu naanatete wangu 2 wakati hausisina kodzero yekugara pamusha pano. Vamwene wangu wakanditi kana zvichitoita ndinogona kutonwa poison pamberi pako ndikakufira nekuti pana apa pasina nzvimbo yako takuda muroora munyowani. After that murume wangu akabva kuSouth Africa muswa akauya kumatintini, akasvika pamba, akasvika zvekuma past 8. Asi inini akanga asina kundiudza kuti ndiri kusvika. Akasvika zvekuma past 8 ava vakandomutambira avatezvara wangu naamwene wangu, vakandomutambira wakauya wakagara mukicheni mavo wakagara. Ndofunga wakazoparadzana zvekuma past 12. Inini ndakarara ndisikuziva kuti vanhu, ndakangonzwa kuti vanhu vasvika, ndakarara wachironga matare avo. Zvadaro inini makuseni acho ndakamuka makuseni ndichibva ndangobuda papa ikwaku ine musangano wemavillage wanga uriko. Ndobva ndabuda ndobva ndaenda. Ndadzoka kumusangano kuya ndakanzwa atezvara wako nditi tsvaga hama dzako dziuye padare tine dare newe kuti tikutonganise nemurume wako. Ndopa ndakati inini handina hama dziri kunoko, hama dzangu dziri kubocha. Saka ndingawana here nguva yekuti izvezvi mutoti izvezvi after 1 hour toda kutoti titotonga nyaya yacho. Makadii kunditaurira nguva iripo zvikanzi ndo zvitoripo titori nedare rekuti toda kutokutonga izvezvizvi. Ndati alright. Zvadaro pakanga paine vamwe mai vanonzi maitsitsi vanogara marusape muno. Wakauya wakatoperekedza ye murume wangu iye kuti wauye wandirongedzese wandidzinge pamusha. Saka zvadaro wakataura matare avo pamusha inini ndakangoti taurai zvamuri kukwanisa kutaura, modecide zvamuri kuda. Zvamuri kuda ndo zvandichangoita nekuti ina handina simba. Hapana hama yangu yekuti kana zviri pamwoyo pangu ndinokwanisa kutaura. Saka imimi chitaurai zvamuri kundida. Kana muchindida pano kana musingandidi pano mongodini mongotaura. Then ndongoziva kuti decision ndo yamaita ndotora way iyoyo. Saka zvadaro wataura amba muya murume akazoti inini kuti uende wega azviti ndakuchikuperekedza. Ndokuperekedza kumba kwenyu. Asi murume wangu achisvika akapiwa makey naumwene wangu inini. Wachibva wandomupa imwe room. Anga asisapindi murume mangu. Asi hawana baba hawana kutozviziva kuti murume wangu aitotiza usiku achipinda mumba mangu. Zvekuti inini nemurume wangu hatina kurambana, but hama ndo dzakatirambanisa nemurume wangu. Saka zvadaro murume aitotiza mumba make achiuya kuroom kwandanga ndiri. Asi vamwene wakanga wapa
murume wangu mapinda mumba urare. Saka zvadaro tagara matare ataurwa. Pava pati murume wangu bva nditi aiwa ini ndinokwanisa kukuperekedza nekuti panapa hausina right yekuti ugare. Tarisa zviri kuita hama dzangu. Ende iwo wacho hausina safe. Saka zvitori nani ndikuperekedze kumba. Saka zvazodaro ndakamirira kuti andiperekedze. Bva ngoti emergency ndadaidzwa kubasa. Ndopa ndakati aiwazvo anditi wakanzwa zvakataura mai zvekuti vanogona kundinwira poison ndikafa. Aiwa ini handina hangu chimusha. Taurai zvambo ndichindiperekedzai. Akati aiwa ini handichakwanisi kukuperekedza ba ndichafonera baba wangu. Wachibva wafona baba wangu nehasha wakapopota wakati wadi kuuya nemwana wangu wega kwandiri inini. Wauya uchingodini hako uchingosarenda handirambi mwana wangu. Saka zvadaro murume akaenda. Ndichibva ndasara ubva ngonditi akana wasara unongorongedzawo hembe wodini woenda. Saka paiuya manherume aiita sei? Asi murume anditi anenge ari murume wako. Saka murondarana iwe nemurume wako? Isisu izvozvizvo hapasina rudo nenhau yekuti ini ndakati aiwa iwewe nenhau yekuti taparadzaniswa nehama. Saka inini handisina need yekuti iwewe hama dzako unodziudza kuti handimudi asi kwandiri unonga uchiti ndokuda. Saka ini handichanzwisisi kuti zviri kufamba sei. Hama dzako ndodzadini ndodzandiramba mumusha. Right. Saka hanzi tezvara vari kuti Ndimatete. Okay. Ndofunga ngentangire kuti atezvara vedu vakauya vachitaura navo kuti ndauyawo ndatero pfuma yangu ende ndandiripo tikatotsanangurana zvakanaka kuti baba pfuma yenyu tichataura nani vakataura kuti tichataura nani nemukomana vaone kugadzirira asi ivo vane mashoko vakataura vakati pane zviri kuitika zvekuti mwana wangu asi kugara zvakanaka ndozi kandauya kunze vache mashoko ndopatakabva tati baba sinzi muripo ini ndikumirira taurai ngatichigadzirisane kuti mashoko kuti ava vaviri vayanani ngatigadzirisane pfuma inodiwa asi vana ngavano vachimirira. Ndofunga ndakataurawo ivo vakataurawo kuti zvainetsa pamwana wavo kuti asi kutekerwa chakati tichitaura kuti anonzi anotumirwa mari zvikataurika zvakawanda wanda tikataurawo nyaya yekuti inini baba ndipani pandoto mundigadzirisire pekuti murora wedu murora wangu ane mashoko akataura akashata pamusoro pevabereki zvekuti mai vairatidza kutsutsumwa. Saka inini ndakati sinzi baba mauya kuti tigadzirisane pamwe ndopari kukweshera iye tigadzirisane sevanhu vakuru. Saka baba vakabva vati aiwa iyoyo nyaya ngatisiyane nayo ndauya kuzotaura nyaya yepfuma. Ndopawakakunzi nababa aiwa kwashenyu ari kuuya. Ndofunga December zveshuwa zvikutaurwa kwenzi hanzvadzi yangu yakauya zveshuwa ende ndandiokuma auya tikatomuti gadzirisane nyaya zvinoramba isotinetsana inini handidi hazvizonakidzi kuti vabereka washungurudzwa isusu tiripo. Auya hanzvadzi yangu akazoti iye musi wanga akuda hamene kuti anga kudoenda here vaitaurana nemukadzi wavo zvekuti kurambana handifungi kuti vakarambana nazvino ine handizvizivi zvokunzi vanonzi vakarambaniswa handizvizivi ende zvekuti vakarambana handifungi kuti zviripo. Hanzvadzi yangu yakasvika pakuti hamene kwavakaenda nemukadzi wavo vanotenga airtime vabva wafona zvikanzi takufonera atezvara titaure navo vakafonera atezvara wavo vari vega asi vakazodzoka uye akuti ndauda kuenda akadzoka akati ndati ndingokuudzei kuti pane mashoko ataurika ndafonera baba ndichida kuvaudza kuti ndinogona kugadzirisa pfuma yenyu pakati asi baba wandipindura zvandishikachamanza vandishaudha vakati iwe haudeserve kuti urore mwana wangu rongedzesa mwana wangu zvinhu zvake zvese auye nazvo. Mamwe mashoko acho handikwanisi kumataura because madzamo. Saka murora wangu anga arimo pakataurika ipapo. Uye akazongoti pane zvimwe kuti zvandaudzwa zvokuti ndanzi nyika dzakawanda takadzifamba asi unogona kutadza kudini kusvikapo. Saka ndangoti ndikuudzei kuti imimi mugare muchiziva kuti kana ini ndaenda tikatombomuna kuti aiwa yositega kuenda nhasi. Nokuti nyaya idzi
nekutaura kwaitwa hazvichaiti kuti uende nhasi, asi hanzvadzi yangu yakaita sei yakaenda, ende muroora wangu kubva kwakaita pamba akabva achiti akuenda kuchechi, ndokunzwa kwatakaita isusu achiti akuenda kuchechi, akarongedza nevamwe wake vatauri kuenda kuchechi. Saka waenda kuchechi akazongodzoka 2 minutes itotonzwa kuti varongedza mabhegi, baba varabva havana kuonekwa, inini tete wacho handina kuonekwa. Saka handisi kuziva kuti pakanzi munhu enda ibva pano nemubereki kana nana tete ndepapi. Mobvunza futi kuti kana dai ndaisasapota kuti muroora wangu oraiti ndaendere panyaya yewana yambotaura amene tiri mwere mudani nyaya yewana, muroora wangu akandipa mwana wake izvo zvagrade 6 akandipa grade 1 chidzidzisa kunyango akandipa mwana nemurume wake kuti pachinodzi hapana dzidzo, imwe sinzi muri tete chitorai mwana mudini muchengete. Ndakachengeta mwana kusvika izvo zvagrade 6 wakaenda kuSouth Africa. Inini nemurume wangu aitondinetsa kuti wona wamwe kutamba hujaya neumhandara iwo chida kuita chembere kuchengeteswa vana, but nenyaya yekuti unenge uri kuti ndibatsire ende ndiumbiridze imba yemuroora, ndakachengeta mwana yeye up to nhasi. Mumwe wacho mudiki wavari kuti ndakatorerwa awarabva wakamuperekedza ndiwo nasisi vangu vachitanga kuenda kunonzi kuchingozi. Saka takaita kushiyerwa kuti uyu wake uyu wake hatirambi vana because inopa redu, but otherwise mudzimba dzedu chaimo tinenge titori zvinenge zviri zvekutongomanikidza kuti ndigare nemwana, nekuti ivo vakanga vachida kuenda kunoti wawirirana wagarisana nemurume. Kujoni kwacho kuti waende ndini futi ndakaplaya part, ndatoona kuti panogona kuita nyakanyaka. Ndakatanga kuendesa hanzvadzi yangu kuchikoro, ava chaivava ndikati ndakuendesa hanzvadzi kuchikoro, but zvainetsa kuti vagare nevabereki. Ndakavakumbira muroora wangu satete kuti ndakutora hanzvadzi iende kuchikoro, asi iwe chidzoka ubike nani nevabereki, but pane zvakanetsa kusvikira ndataura naye hanzvadzi ndikati hanzvadzi inini ndini breadwinner, ona ndikuchengeta iwewe, ndochengeta imba yako, ndochengeta vabereki, ndochengeta sisi wangu vasada kuenda kubasa. Ndakazoko kana zvanetsa ngaachidzoke apinde pai angogare mumba make ndokugara kwaakaita. Saka inini ndinosheya kuti support kana panonzwa natete havandidi ndepapi, kuti ndepapi panonzwa natete havandidi, after all ndichiita zvese all they don't work. Kana mukavabvunza paenda murume kuchikoro, ndakavabvunza pamwe ndasvika pamwe amai mwana shenairai, varume vanogona kudini kutorwa, gezei mupfeke zvakadini, varume vanotorwa kuchikoro, muri kuchikoro. Uyu muroora wangu arapo mubvunzei kuti zvingane zvandaimudzidzisa, asi nenyaya yekuti kana vanhu vakunetsana, even pakunetsana ndakavataudza ndikati mai Hana uyu imhepo, nekuti pane mukadzi anodza mukadzi aidiwa nehanzvadzi yangu. Ndikatovaudza ava ndakatipira mai Hana siyanai nazvo zvemukadzi uyu, asi iwo wakatoti hanzi inini murume akataura pakuti akasvika pakuti ndawirirana nemukadzi wangu kuti nditore, saka iye andiudza kuti tora munhu asingandikoreri kufunga. Ndikati wablema, ndikati mumwe achizotaura mashoko eya, wabvunza kuti anamba wabvunza kuti maitaura mashoko eya zvazvanyanyodini kuti muzotorwa mukadzi moti ndati ndamupa go ahead murume yekuti tora mukadzi anofunga. Saka inini nyaya yandiri against ndeyekuti muroora wedu adzingwa pamusha nensu pana tete, adzingwa nevabereki. Vabereki avo vakomana ndandifunga bhebheri rakatoremekedza vabereki kuti mazuva angu awande panyika. Ndofunga ndosaka ndatoti ndiperekedze baba vangu kuti shuwa here kuti like zvekutaurwa izvi. Ava baba ava vakauya mukadzi chaiwe ari kunzi mukadzi wechituru, vakaudza muroora kuti muroora gara ndiwo ndinoziva pari. Uyu muroora arabva kana mukamubvunza iwe kana taura yakaita zvinenge iwe gara ndiwo ndinodini wandinoziva, asi nhasi to my surprise ndo wakunzi wakadini hazvina right. Musati mapedza pane zvamataura mati muroora ane mashoko akashata akataura kuvabereki wangu. Kei kuti chii mashoko mudare muno mutotaura zvese muroora zvakaita akaenda kuvabereki airwara ane problem anonzi ndinorwara nemusana. Saka akati nomurume wake inini problem yangu ndazine vabereki wangu igoya ndikudini ndikurapisa, ndokuenda kwakaita kumusha kwangu vaenda vaanorapiswa. Achidzoka akasvika kubvunzwa nababa wangu ava kuti mafamba zvakanaka here, zvanzi chiniko kumusha kwamadini kwamaenda. Ndokuchiti iye ndakafamba zvakanaka baba, asi zvazvakaita ndezvekuti tafamba takaudzwa kunzi mumusha mawakaroorwa ndo munokonzeresa chini urwere hwauinawo. Achiudza baba chini mbuni, inini ndinowandira kumba. Ndofunga pandakasvika popo wakanditaurira wakati mai Nadzi inini ndikukumbira ndini munosvitsa mashoko kuhanzvadzi yenyu, nditaurirewo kuti muroora mashoko ataura haana kundifadza, zvakuita sekunge inini ndine zvandinoisa
pamurora kana zvichibvira uyai timbodini ngauye tozombofamba ende ndopangwari vese muSouth Africa murora mune hanzvadzi ndopa wakauya wese wazouya December ngataiwa baba ndichawafani wagoya December wakauya December nyaya haina kutaurika wachibva wangoibrowser wango continue kutorarama upenyu wairarama asi wabereka wangu nekachigumbuke kuti chakaudzwa zvakati nemurora ndikasvika pakutomudurira madii kukumbira ruregerero asi ruregerero hakana ruregerero rwakakumbiwa nemurora wangu saka ini handizivi. Alright, tapanzwa pane mufumwe mubvunzo mati taurai atone mumwe mukadzi taurai haana kutorora ane waifambidzana naye zvaizivikanwa nemukadzi wake wachitowirirana awa iye taurai nemukadzi uyu zvokuti ndakasvika pakumubvunza murume wangu kuti mabvuma kuti murume wenyu nekuti murume ndakamubvunza ndikati ko iwewe wafunga kutora mukadzi wechitu zvikanzi tete ndinenge ndine zvandaona ende ndawirirana nemukadzi wangu akasvika pakundiudza kuti usazotore anofunga kundidarika kana ukamubvunza ndakamubvunza kuti mashoko ema izoataurirei kuti munotora anofunga usazotore akafunga kudari akaitwa hedhi vapachimurume machira ndaida kubvunza kuti ichokwadi here kuti tete inini naamwene nakezera makandogaitira murume uya asiyazivi inini handitozvizivi ndangandisipo munhu kana achibva joni ndofunga kana inini ndichitoenda handioneki ndoshone ndinofungidzira kuti ndikasaoneka even iwo pakuenda kwawakaita havaoneki murume wavo chaiye kuenda kwakaita joni haana kumbooneka wamwana ivo ndo wakatozviziva kuti chini murume aende ndaida kundibvunza ushomanana kuna tete ndanzwa mazwi enyu pamwe manga muchizama kupa chimiro kudai tiri nyatsoona kuti zviri mudai zvakamira sei munoda here muroora wenyu chaizvo muroora ndinomuda hongu ipapo ndandosapota anza yangu anongona angu ndinodi kuti hatisatore nguva yedari munoda here muroora wenyu hongu ndinomuda munoziva here kuti nhasi mauya nenyaya ipi mudare muna mambo satete izvo makamira kudaiwo chaita kuti muuye muno mudare pane dingindira kuti baba vapiwa samoni nokuzi tezvavari kuda chimai ndosaka ndabvunza tete munoda here muroora wenyu hongu ndinomuda right imi muri kugamuchira here kuti dare rigone kubatsiridzai chakanaka chamuri kuda chinge chiri mumusha mubatsirwe nedare nditaure ndichiti dare ndinobvuma nokuti ndatouya handiti asi problem ndeyekuti munhu ari kuzvidzwa kunzi ndiye muridzi atoriwo kudivi rekwake tinoita kuti tasekunga baba hamuna kunyatsonzwisa mubvunzo wangu ndati datsanangura zvakanaka imi matsanangura zvakanaka musoro wenyaya uri mudare pamwe hamuna kunyatsonzwisa muverengerwa musoro wenyaya panodiwa matyorwa kubva kwamuri mimhuri yekwazimbabwe ndo pana ndibvunza kuti munoda here muroora zvanangizama kutsanangura sedare ndezvekuti ndaida kutarisa rutivi rwenyu sezvamatsanangura zvese kuti mamuchiedza kuvaka muroora zviri kutaurwa kuti matyoro mamazvizivawo here kuti dare ribatsirikana inomubatsirikana apa ndofunga ini handakuhwanda ndachibvunza musoro wenyaya kuti chadiwa mudare nababa kuti hasi muroora machinzwa here hongu tachinzwa 1 2 baba kungouya nemwana wavo mufananidzo kuti nemiwo munge muripo muchiziva ndiye uya tiyaizvimboora wenyu asi inini pane pandiri kuona kuti munenge muri kuswedera kudivi renyu kunyanya musina hanya nemuroora sezvataurwa nababa kuti mudema muri tete zvavauya vari tezvaro mukoma wasipo vari kuSouth Africa zvine zvakanaka mukanyamangoti matira changamira ini nahangu sehanzvadzi ndanchikumbira kuzvirerutsa matyoro atezvara ndakabata muruoko vakanga varike kutambudzi asi ndiri kuona kuti muri kuzvidhifenda zvakanyanya kuzvidhifenda ndanga ndichida kungokuonesai then ndozopinda rega ndipedzisa munoda here kubvisa matyoro muna tezvaro wenyu kuzvininipisa
semukwasha. Matyorwa anoda kubviswa asi tikataura nemunhu wacho murume muridzi nokuti apa takuremedza chii ndopana tichikumbirawo kuti avo vatori nemujengobvunza hangu isusu hatitadzi nekuti tine wana nemukadzi wedu saka matyorwa tinodini tinobvuma kubvisa matadzi yangu ndofunga inobvuma kubvisa asi nyenda ndiri kungotanguka pana baba ndinokumbirawo sinzi awo handimadza baba pane kwakuenda kuti wakatumwa kuzi waudze mukwasha wavo asi waudza mukwasha baba wamutezvara wakaenda wega kuti direct kuchini mukwasha wavo. Alright, ngatichidariri sinzi mukomana haapo muridzi wenyaya asi baba varipo wabereka muridzi wenyaya, isusu tochiona kuti matyorwa anofanira kubviswa ndeakati. Iwo baba wochisimuka wondotaurira mukomana kuti kwandakaenda uko kwakanzi kunoda kubviswa matyorwa nezvakati nezvakati. Iroro handiti rinoda kubviswa, kwanzi roro varoda madamages handiti. Aya madamages kana abvisa, kana achizoda mukadzi anozoenda kuna tezvara ochizondoti tezvara ndauya ndakakanganisa ndakuda chii mukadzi wangu, wochizogara pasi wopanana chii rora. Saka matyorwa anofanira kuti abviswe ichii vanga vataura kuti vanoda chiya vatoda mombe 3 mbudzi 3 ne1500 izvo zvataurwa dare wobvisa chii for madamages chete chete. So that kana achizoda mukadzi iri harisi rora murunzwa madamages ataakubvisisa achizoda anozoenda kuna tezvara wake ochindogara pasi kuti warore. Ndodaira kuti wakatokuwa zvawo mombe dzaona nemudzi dzaona zvinenge zvakwatirana sika dzedu dzechiwana tinonzi machikoro imombe yetameti yoita mombe yamai neyababa doko aya madamages machikoro itameti yotasira unoti chii ndizvozvo chatisingabvisisi matsika dzedu imari iri kudiwa iyi, asi izvi mombe 3 nembudzi 3 ndo zvinobatika kutoti ukabvisa pfuma ari madamages, asi zvinonga zvatobata kuti mombe yababa neyamai neyamachorwa ndokunge akatorwa ari musikana achienda kuti anga aine umwe mwana dzinonga dzambiri dzoka. Iwe Diana, wambosungirwa here? Idzodzo chakamira mombe 3. Pane wana waini. Wakambosungirwa here? Kuita masungiro. Kuita masungiro here? Wakasungirwa? Saka hapasina masungiro akaitwa. Saka anondobvisa mombe 3 dzemadamages yababa neyamai, nekuti asakabvisa yamai paine wana hazviiti. Wana vanoda kuchii, mai vanoda mombe yavo, baba vanoda mombe yavo, uye nemombe ye3 yemachorwa ndokuti munhu abvisa chii machorwa. Saka kana iri mombe imwe chete ma350 it means kuti anobvisa $1050 pamombe 3 handiti. Muri kupanzwa? Mumufonera mumutaura kuti aiwa taenda kudare zvanzi iwe unobvisa mombe 3 kana kuti $1050 wanotsvaga mombe kwawo uko wotenga mombe idzodzo. Yamai inenge yatobviswa, usazoti yamai haina kubviswa mozoita kuti wana washupike handiti. Anenge apuwa chii mombe yake yamai yababa nemadamages. Saka tokuwapa nguva yakadii kuti wazviite, hazvisiri kundobva kwamuri mutaura mwana wenyu, tokupai nguva yakadii pamunofunga kuti mune mapedza kumutaurira achitenga muchizoenda kana kuti achitumira mari.
To moda nguwa yakadi ndimitete. Tangoti Mei. Natu. Zviri kwamuri. 1050 haisi mari yakawanda. Tokupai kusvika December. Handiti mopedza makosi amakaita ekuuya kudare imari. Ani makosi zangu ndakaita nokuti munhu handina kutanga nhasi kuende pamba pake ndichibvunze pfuma. Ende mukaona munhu akuye kupotere kudare kutaura kuti nhaya inyanya. Inini ndikude makosi zangu $300. Mari zangu dzindapira ndichidzoka. Rora pachiwanhu chedu tezvara wagara wachienda kundodii. Ndichidzoka ndakaenda mukandipe $20 kuti bambodzoka iyi. Inzwai pachiwanhu pedu rora ragara wana tezvara wachiteera kumukwasha. Kufambira kuenda kundobvunzira mari pachishona chedu haisiri ndawa kana kuti mhosva. Chinhu chagara chichiitika. Saka hatiti kana tichiti taenda kundobvunza rora tototi aiwa. Yatiri kuda mari ndeyekuti amakabvisa emasamanisi. Imari Mashandisa kuwadaidza kuti wauye pano sezvawaita nhasi. Wakashanda $75. 75 $10 yanhasi kuita na $85. Right. Saka tongoisa pa $90. $90 plus ichi 1050. Right. Mati yese munoda kuzoibhadhara kamwe chete here kana kuti moibreak down. Right. Mumutaura kuti mambo wati usakaibvisa by 30 December mambo wanozotumira wakomana wavo wachindotora mombe kuna baba nhatu uye dzinenge 4 dzana tezvara yechi5 inenge yemakosti ewakomana saka anozobvisa 5. Murupanzwa wakomana vanozotera dzinozotorwa mombe 5. Ani mazvinzwa ka izvi takupai kusvika December mukomana mumutaurira kuti no une mhosva yemachorwa madamages 1140 handiti 1140 yatanzi tapuwa zuva rokupedzisira kuibhadhara December 30. Asi mambo ati kuti zvikurerukire tine how many months kubva izvozvizvi kusvika muna December? Tine 7 tigaida by 7 mari iyo hapana nimakakuretera 1140 Titloka madam. Divide by 162. Oti mambo wati every month unenge uchibhadhara 170 kuti zvikurerukire. Mazvinzwa? Kusvika muna December. Asi kana uchida kuiunganidza woiunganidza kusvika musi wa 30 December usati wasvika woibhadhara yese kamwe chete. Saka kana achida kubvisa dziri pfuma mombe nhatu tamupa maoption mangani matatu. Mombe nhatu une $90 yechi imacost. Saka chisimuka henite. Okay. Nomda chibhadharai chiita munoziva kuti hapana apa hapana pfuma saka ni pasina chakabata nekuti hapana ichamati mabvisa chakabata chinobatika saka rinenge bepa
nekuti akareruka. Saka mukatanga kubvisa mari iyoka, hanzi mwoyo wemunhu uri pafuma yake. Mukabvisa mari yake iyo, munotoona chigagairwa ichi chakutoka watodzokererana watodii. Chiendai mundomukiye kuti abvise mari iyo, muzonitaurira mashure. Saka makosti zangu aya ndafungidzira kuti ndinobva nawo mudare munomu yebhazi zvetransport yataifambisa. Aiwa, inga dare rataura vanhu kufambira tezvara, kufambira pfuma yemwana yagara iri tsika yedu, haibhadharwi. Handiko makosti enye munoona mari yamashandisa muno emasamunds and everything. Okay. Taisa $90 ndoenda kumakosti yavapuruvwa nedare. Right, tosimuka yadutenga.